Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yesu ndo zvechokwadi. Zvinachita ndo zvechokwadi. Ndikaimba chabatwa nembozha. Ndikaimba chabatwa nembozha. Mwari mbatsirongo. Mwari mbatsirongo. Sikisaponsana. Pamusoro ichangamiri nevatari vedu. Ini ndinoitwawo Innocent Tore. Ndauyawo nemhuri yedu yekwatore. Tine nyaya neyopamusaidzwa nawakwasha wedu. Musi wa7 May ndakarasikirwa nehanzvadzi yangu kuburikidza netsaona yebhazi. Zvanga zvisinei hazvo nevakwasha. Ndakafonerwa kuma10 usiku kazi hanzvadzi yakadini pane zviriitika dai wambozwawo. Ndakati ndichida kuti ndifonere mai kuti ndozvaitika zvandiremera. Andamboedza kudombonzeka ndikati asi ngandiwafonere. Ndazwa kuti musikana akaenda kuBotswana ndokumbirwa tiende kumba kwemusikana toomuone because paari kugara ndichadini handichapazivi. Asi chakaita kuti abve kuchekutanga ndibva ndaita ndichifamba. Anga akawaka musha wake wanga wasikuirira nemurume kusvika pekuti wanga adzingwa pamba paya achingobatana matemo evhuri kusvika atama vaenda kugara kuZimunya. Saka ini ndanga asina 2 months kugara kuti handipazi chindiperekedza ndiende kuona pamba pemundo wataenda kumba kuya tasvika tikaona vana varipo. Mwana anga toripo mukuru wacho form 4 ndianga mwana mukuru wavo. Vatataura chii chaitika kasi andamufuni wasi zvazichi mama hana kukwara tangoti auraipo zvapera. Takabva saizvozvo vatafonera wanga wachitifonera kati achifambisa mapepa tafambisa mapepa edu zvakanaka. Following day musi wa8 takasvika kumba tikatomuka tikadawo didi tagara. Kuma 1 mukwasha wedu mumwe wacho mukuru akasvika. Musi wa8 kawa kata tauya chii tauya nemusumo kuti mwana wenyu wadini wakashaika. Alright tavizwa mwana nemusumo pane ere hwani wenyu wamboendawo kwakaita tsaona kuti muzive kuti mamuri usuma nezvake ndiye ko mukati mapedza kuti suma tikatambira musumo wenyu pobva pasvikawo mwana achiti handisini banda adini ndiri mupenyu. Zvekuti suma chimbodini chimirai takaita saizvozvo. Patapedza tikatakumana mukono vanhu they are not committed. Hanzvadzi yedu wanga kwairoora sure hanzvadzi dakaroorwa but they are not committed. Zvakadii isusu tidini tifambire nyaya dzehama yedu tidini tipedze. Takaisa zvozvo tikatora hama yedu kugweru kwayama mutare tikabva tikaenda kumba kwavo kwavanga wakavaka musha wavo kuti akambora vari 2 tikapfuura tikaviga hama yedu kumusha tikati munhu anga ari kudzingwa ari mupenyu uko timuige ikoko futi tadini taita zvakashata ngatine hama yedu ege kumusha. Tauya kumusha nehama yedu takamuiga musi Saturday. Handiti Saturday tichingopedza vega hama yedu mukwasha wedu murume hanzvadzi yangu haana kumira. In fact wese wakarora hanzvadzi dzangu vari 2 ndimukoma nemunini wakarora hanzvadzi dzangu wese wakarora kuti tisine munini. Handiti ka yobva pakaigwa munhu mukwasha wangu hatina kutomboona pese parufu pesa obva aenda pakangoigwa munhu bvaenda. Sunday makuseni tazopedza tagowa nhumbi. In fact Saturday patakapedza takatoenda kuorongedza zvinhu kwairoja tikati titangotora zvinhu tirise mumba make mutozvivharira mumba zvese midziyo yewana yese vatatu vataisa mumba vatatora hembe dzake vataiva tadziparadza mumba. Uyu mukwasha wedu chaichai murume hanzvadzi yangu hatina kuona nguva yatakaona takatora tese kana kumboti navatambudziko hatina kuonana vaenda. Mukoma wake ndo akasara. Takasara chizokurukura todi newana. Mukoma wacho akati nemanyaya iripo through makotsi aimboitika. Handitika mukoma nayo aitomboita ane mapisodi anga ari nawo ekuvhiringidza mukadzi newana. Saka kuti titendewo newana hazvidini hazvikwanisiki. Tikataure zvakanaka tobva tasara yanga yaSunday. Monday chipiri zvikorwa zvavhurwa musi wa14. 15 ana anaenda kuchikoro. So wa15 pandaenda kuchikoro kwewana wana 3 vakomana 2 ECDB grade 5 nemusikana ari form 4. Ndobva ndaenda kuchikoro kwewana ndandasvika kwangu nezvikweredzo hazviriko. Handabhadhara zvikweredzo zvewana wangu wadoko wabva ndatora matransfer avo because mukoma avo vakati wana hatikwanisi kuti tichengete baba because munhu ikoyo nezvaaita hakwanisi kugara newana. Zvakanaka takatora matransfer ewana mumwe wacho vatanomudzakira nzvimbo pachikoro pazongoro vatabhadhara school fees mumwe vatamisa pamuchinguri vatabhadhara school fees. Musikana ari form 4 tikati semunhu arita maprojects kuti chambise pachikoro hapachadini hapachaiti. Vatabhadhara school fees nemari yazanga aripo vandapedza ndobva ndauya dzarwazoni Wednesday ndatopedza ndauya Thursday ndakutoitawo kubasa kwangu ndobva ndafonerwa naheadmistress pachikoro paya muripi ndikati ndiri ndabva mutaundi ndikati dzokai kuno hazvina kumira zvakanaka. Alright ndobva ndamhaina ndasvika ndakasvika akangozi mwana adona
alright. Pandasvika pandaona mwana anga kuchipatara paZimunya clinic akaiswa drip. Pandakasvika mwana haana akasati ataura kamwana. Pandakasvika pandataura naye munzeve dzake. Nati chini. Mwana ubva atsanangura zvakatsanangura. Chii chamboitika? Akati mukoma wauya. Mwana wamukuru wauya kwandiri. Mukoma wauya sakati. Mukoma auya ati hazi ibva kwaurugara. Uchaurayiwa. Uya kupi? Uya kumba. Saka inini paanditaura ndava ndazopera simba pandatodino pandadona. Ndobva ndafonera Mkwasha. Kana tine chekutaura hatikwanisire kudini kuti titaure sevanhu. Pane kuti mutume mwana kuchikoro ona zvakudini akuti kuchikoro kumwana. Vakati tichauya. Pese papa wana kuuya. Then should be that Thursday pandakaenda ikoko. Ndine umwe mukoma haasi panapa. Last week anga ari pake asi hazvina kuitwa. Akaenda kotora death certificate. Sasa death certificate yenyu haribudi because padachi munhu uzanga karoorwa. Padachi munhu. Obva atomufona Mkwasha. Madii mauya tidini tigadzire mapepa emhuri yenyu kuitira vana because vana vacho vanofanira mabenefit munhu aishanda hanzvadzi yedu handitika. Tadii tigadzisa mapepa evana vana vadini vaone mabenefits amai wavo vadini vashandise. Akati tichasvika. Then Mkwasha vakazouya musi wa25 May. Africa Day bye. Kwasha pawasvika pamba. Haura tatounganidzanawo nana baba wakomana wabva wasvika. Wakomana mauya mati naza hatina chakuda kutaura. Tauya kotora vana vedu. Basi. Mauya kotora vana venyu. Hatinawo ere chimwe kana zviviri zvekudini zvekutaura kubva pakafa mwana hanzvadzi yedu isusu. Hatina kuona nguva takataura nemi mauti mauya kotora vana venyu. Ndo zvanga zvamafambire here. Akati pana baba wati endai mutore vana. Asi kwamauya kuna ananiwo futi. Kuna ana baba. Ndo patakashorana nevakomana vanga vari uyu takatadza kuwirirana shuwa vakabva vakaenda. Kubva ipapo musi weFriday ndo pakazouya vanhu vachiti isusu tine vana vanhu pamba. Handitika vanhu vauya vachiti vada kutora mwana wavo mushure mekunge avo vati vanagarai navo. Vobva vazoita dare vobva vati takuda kuuya kotora vana vedu. Dambudziko ratinaro vana tinawo. Pane chinobuda mangwana pavana vanhu hatisi kuchiziya. Upichi mwana zuro ndakafona about 20 minutes past 6 manheru. Ndiri kutoenda kukwira dai kazi manya mutawani mwana adona. Iye mwana usongotona hospital ya akadona mutawani. Saka tatoti mutibatsiro tiyana nevanhu tione kuti toita sei nemhuri yavo. Okay. Saka inyaya yecustody. Inyaya yecustody yevana. Pana pasina kubva mai paakafa nababa vanga vachikuwirirana. Vanhu vanga vasikuwirirana. Asi vanga vachigara pamwe chete. Vanga vasingachagari vese. Vanga vasingagari vese. Vanhu ava vane mapepa avanga vakaitirana. Vakamboita first peace order ikaexpire. Vaita another peace order yanga iri active last year. Mapepa zvavana. Angachigara naana ndiani? Anaigara nehanzvadzi yavo. Agara nahanzvadzi. Then why auda custody yevana munhau? Vanhu vari mupenyu angasikati custody yevana. Yana sungaino. Sunga izvi. Uyu nokuda Ndoi mambo mutasa. Amiro kwata venyu ndoi makurukota. ndataura zvinozika. Indotwawo Kismum site. Ndinorume waBeauty. Ndakarora kwaTori. NaBeauty hatina kumbosiyana.
handina hangu zvekutaura zvakawanda ndichikuchema mukadzi wangu, so handikwanisi kutsanangura zvakawanda. Even hama dzangu vese tese vasi kutondinzwisisa mafungira angu vachemone nekuti idhayo chii chiri kunetsa. Saka handikwanisi hangu nyaya yendikudaro handingotaura nechokwadi, because apa we're not talking about your life, we're talking about life yewana ndio ile stake. It's not your life kana ya beauty, it's about life yewana ndiye yatungamidza muno. Iwe unokwanisa kumwa musaidi ukarara musango ukaita sei ukaata udii, no one cares, but pari kurara wana nechiri kudya wana ndo pane chii no. Kana wakatadza kuwachengeta mai wacho achiri mberi unobada udzaka kuwachengeta hawo. Hachaziva hangu kuti unozvitora sei tese, but vana vangu ini ndochengeta because ndaingowachengeta vese. Israel vangu iyi nyaya ndeyecustody andi pamurugara imimi pamurugara imimi andi mukadzi akafa achigara mese Taipera tese mai Roja waitoroja kwachikokoko mari yemaroja yekumba waitogara ati maigara mese here taitogara tese mai Roja mese taitoroja tese. saka idzi peace order dzese ndedzei family issues alright something very simple. Iwe une kumcha kumcha wako ndepi Pamarani sei mukadzi wako asina unoudza Pamarani handizoziva wangu chiwano aunditauri mai yako mupenyu mupenyu mbuya wako mupenyu hakuna mbuya atambofamba kwenyu kana mukadzi wamukoma kana waba mukoma mudiki muchiwano handizoziva izvazvo ndo ndikubatsire. It's very clear. Mukadzi kana aroorwa akafa anowigwa kumusha kwemurume wake akaroorwa. Andizvo saka ndisvo ndobvunza kuti sei mukadzi wako iyo asina kuwigwa kwaMarani akaenda kowigwa kumusha kwake kwakafa. So mambo ndope ndataura ndikati hangu muchiwano handizoziva hangu kuti ichachisi chiwano icommon sense. Sei iwe wakabvumira kuti mukadzi wako aende kowigwa kumusha kwake asina kunowigwa kumusha kwako. Abazo ndaikwanisa kuita mama. Aiwa, usati wakwanisa kuita mukadzi leo. Mukadzi wako iwe wanhese kana wachiuya pamariroka zvafanana nepamuchato. Vanhu vanoda kuita any decision pamuchato vanouya kwauri muridzi wemuchato. Handisi? Saka pakafa muiwewe, pakafa mukadzi wako, muridzi werufu ndiwe. Saka munhu wese was supposed to come to you for any inquiry. Mapizi kuzobhadharwa ndio ndezvara iwo ngori. Ndokudati mambo muchiwano paya tinopota tozoregererana hedu muchiwano chedu. Izwai pamwe hatisida kuwesta nguva nezvinhu zvisina basa. Kana mubereki afa handiti paine wana handiti waripo munhu anoteka custody yewana is the surviving spouse. Handiti kana ari mukadzi wafa murume ndiye anosara nechii anochengeta wana, asi kana ari murume wafa mukadzi kuti ndiye anosara nechii newana. Handiti zvakangofanana nekuti kana marambana nemukadzi kana ukarambana nemukadzi mwana wese ari under the age of 18 aramba ari custody yani yemukadzi kusvika chii 18 nyangwe iwe baba wacho uri chii uripo. Asi tiri panyaya yecustody futi uriko futi mutemo wekuti ivi nyangwe baba uri wasara uri mupenyu mai afa chinotariswa futi ichi suitability.
kuti baba yeyu zvasara akadai anokwanisa here kuchengeta wana waasara nawo. Zvikaoneka zviri kuti baba, yes, ndi baba uripo asara ane marurama ekuchengeta wana wake, asi iye pachezvake kuti agare nekuchengeta wana haazvikwanisi. Nguva yacho yekuti akwanise kuchengeta wana haana. Wana iwo custody yewana inobviswa pauri yoiswa pavo. Kuti chiri important upenyu hwechi wana. Because already panapa dai kuruzi ndiri uri kucivil court. Zvatotaurwa panapa kane zvoutaura zvatondirakidza kuti you are incapable. Because chiona kuti one, wana wako wauri kuti waibhadhara zvese uchita zvese, wana tezvana ndoenda kubhadhara zvikwereti zvechikoro nechii zvese, ndo transfer ya wana, ndo warugara newana, ndo wabhadhara wana maschool fees. Uyo arwara ari kuchipatara ndo futa rokuenda kudii, ndo autofonerwa mwana adona, mwana azodai. And iwo zvinorakidza attitude yekuti you don't care. You don't care. Saka ini ndikuti for this case wana ngawamboramba uri kupi kwavari, asi une access kuwana. Asi dare rino harina zvandototaura izvo. Ini ndingozviitira kuti tibatsire wana for now, kuti wana wagara wari safe. Chiendai through the correct process and let civil court nenyaya yecustody yewana. Then you present macircumstances aripo right now ari kuita kuti wana wangu wari kuoneka wari kupi kwawana watezvara, wasingaoneka wari kuna baba wacho. Then kana yati wana wopiwa unodini, unopiwa. Asi for now wakwazipiwa wana nemamiriro akaita chii. Dombonzera something. Custody yewana from the social work. Iwewe ndiwe muridzi wewana, wana ndiwe government. Suitability yako iwe kuchengeta wana, vakangoona usiri suitable vanotoisa assessment nekutotarisa varoda kuendesa vana iwewe. Unaisa iwewe neunhu wako necharacter yako kuti are you best placed to look after the children. Kana usiri utone like kuti kune vanatezva varikugona kutora vana, vana unotovanyimwa wako, vanototsvagirwa vanonzi mafoster parents. Iwe uriko, if they find that you are not capable, ma-probation officers ndobasa ravo vanotorina vabereki vatori kwawana kwano vanochengeteswa vana kunana magadziro anope woman anochengeta vana vanopone social welfare. Suitability yembereki yashaikwa, mwana upuwani amatarisi basa aramba dziso kuti anotengesa nonesa, andotoone hurumende opuwa munhu anochengeta achipuwa mari inozi maintenance. Iwe you can pay maintenance with those children usinawo. Saka a parent has to be very responsible so that he's taking care of the children. Because kana tikaona vana vari vari maoko makoka, uchiona paunoenda kukoti kuti suitability yako can be challenged by your in-laws. Kuti vana they are not best placed vari maoko mako iwe. You have to prove to them that you are capable. In terms of time, unenguva nawo, vane chiro chakanaka, vari kuenda kuchikoro, vari kupfeka, health yakanaka. Are you able to meet their needs? Yes, you are the biological father, but are you capable? Vana tori vari kuti tokuchengetera vana vako and you are coming to court. Uda kuvaisa pai vana ivovo. It's not about issue kuti wana wangu aiwa wana wako Are they safe? Yes. Unoona mona amarondega taite apeka tiri bottom yako nemachinyera ko kaenda kadaisa kukoti. They will not give you those children. Unoshona dalili kuda kuiwa kapeka zvakapeka kunyera juice kunyera juice mtrezu. Let's be serious about children. Vana, let's be careful about children. Tisambotame nenyaya dzevana. Imimi wako mwana basi reimunhu ndimi hama dzake anditi vanatora vakutora vana vavo vazukuru vavo ende maivanga munototenda kuti muna anatezvara unodi varikeni muda kuti vana vagare nani nemunhu anogara nevana paipo munhu vana neprimary musafamba nebenzani zvikaswa dzikuenda kuna maiguruka the court can allow that wotoprova kuti father figure aripo, mother figure aripo, handiti
kwete ngoti ndini baba wacho zvinotipe izvi safety yewana ndio inotariswa nemunhu ende wese pachinotangira pachoka panotangira kuti wadaidzwa kumakudare kuziuya kudare kuti woramba woenda koiswa njema kuti uye kudare izvonoita kuti wamwana waruzwa nyaya muno waruta muno iwe wakavharirwa kusero iyo zvoenda kuvhurirwa kana vanhu vazoziya unotobva kovhurirwa kusero angakakirwa kwaakirwa kudare kusero custody yewana tuti kana if you are challenge this enda kucivil court. Civil court ndiyo ichakupa wana kana kunyima wana, but asini chandiri kutaurira dai ndandiri neiwewe chitsvaga mapeni ako uri kutsvaga kwauri uendesa kunana look after your kids. You go wana wako uenda kuwaona nguva yauda kuwaona, asi look after woita access kupi kwavari. Wana unofana kutanga kuona kuti zveshuwa baba tinai baba anotida. Mabhuku akaendesa iri temini mukoma makaendesa iri mabhuku temu zvayabvura majuzi makaendesa iri kwese kuri right handizobvunza kuri right ba makaendesa iri mabhuku temu yabvura ke majuzi makaendesa iri maroja vanatsana vari kutora maroja kumbako vachiendesa izwai ndakamona ndaendetaura ndosaka ndati nyaya iyi ngaende kupi ende unoziva kuti chii paine wana avo wari under age of 18 you are not allowed to sell that house. Unoziva panozvita mutemo as long as paine wana wari under age of 18 you are not allowed to sell that house. Taurana ini nyaya dzekuti mari bado nemaroja yako imari yewana imari, but ukatoenda kutotaura kukoti kuti kumaroja rubvisa $220 pamwedzi, mari iyoyo inotodivhaidwa pakati pako newana, then kuri kugara wana they get the share yewana, they look after the upkeep yewana. Yo unotora wana utore mari yemaroja zvakasiyana. Those are two issues. Zisiri related ba. Zisiri so. Autenge mabhuku because kuna mari yemaroja. Unokuendesa mabhuku kwaona mani. Kutongonyaradzana chete. Ndewe nyumba zara kubasa. Mai bukubirwa muruda uti. Mutaura. Amsoro ichangabe. Ini ndinozi maitore ndini mai wa beauty. Mubashongo ndakagara zvakanaka. Asi pane chinomuti bhiringe mwana. Chinoda kuti chigadziriswe pachiwani mwana uyu. Asi wanonjenga. Mukamona asina kumwa ari boa mufungiri ndo zvanoita kwashongo. Zvekuti kune maroja ari kuti kwaye mare kudini hakusati kwaita mare munhu wakanga maroja ari kwakati takabhadhara mare in advance tichipa munhu ichienda kuBotswana. Mare iri kuita wana kuchikoro nei ndini ndaifidha uko dzangu inini. Ndini ndakabhadhara mare kubhadhara na school fees. Naturi mwana. Ndini ndakabhadhara mare yese iyi. Ndendo pa sekuru wacho sekuru. Endai nevanhu. Tenga ma inform pane zvese mukasvika mwana ari pa Future Stars apa munoti ndi baba wacho wakatenga ana kana sendi. Mukana blessed uri pa chikoro apa zongora. Ana kana sendi zvese ndini ndakatenga. Kuna ana atiri zvozvo. Mabhuku zvese ndini. Hakuna mari maroja yauya. Ende mari maroja tuli yeso zeti imba imbori yana. Tisataba muno. Atibudisire mapepa. Ngoto wakangopisa mapepa. Akapisa nezimwe hembe, akapisa nemamona. Ndatenda amuchangami. Ngatinde tuite zvitataura kuti civil court. In this case yosetliwa zvakanaka. Asi chandotibatsira munhu. Kana uda rehabilitation uenda kudiwa. Because I can foresee an issue yekuti anokwanisa kufana madrugs kana kuti nedoro batsiriwo yo this guy ngaatombomire zvedoro nechingaamire ngaadzoke back to his senses. Because right now ukaona behavior yake ukaona munhu wakuzi ukamwa wachinja kana usina kumwa uri munhu right, asi kana wamwa chisiya doro. I'm sorry.
Zvamataura tazvizwa, asi tokumbira kubatsirwa panyaya izvi. Tine mwana uyu uri panapa, uri kufonewa, tiri kufonewa achidonha. Dzimwe nguva uchazodonha pasina munhu, obva angonyarara akadaro, obva atadzomuka. Hatizoiti here futi dambudziko nemunhu iyeyu unonga ari kudai. Tobatsirikawo sei panyaya iyoyi? Ane makore mangani mwana? 16 years. 16 years. But then issue iripo manje ndeyekuti kana aine 16 years dambudziko nderekuti kana ari kudonha handiti anga mataura last time akadonha because anga audzwa chii audzwa kuti handiti it can be a biological chii condition anokwanisa kunga aine hati yake nemapressures iwaya. yes inokwanisa kunga zvisi kutodii haidi yes mwana wakutanga kudonha mwana wato autokwanisa 3 years wakatombodayidzwa mai acho futi kuchikoro ari kudanga mvura akabuda dhimoni rakanetsa mwana uyu mai acho akadayidzwa atova nenguva mwana wachidonha kusi kuti kushokeka ngekufa kwamai ake no ritori problem iri mufamily yechiwana kufamily kwatore reka kuti zviri hatimbozivi kuti zviri papya zvindotapiridza saka chibatsira naye kuti muite sei batsirei mwana kuti tsvagwe mwana aite chisafe asi right now I'm also concerned nesafety yemwana but kana iri ishe kuti mwana akaregister kwari kunyorera nechii it can be a challenge but dai ndandiri nini ndaiti kana zvaiita kuti mwana aite sei hake aende hake kuchikora achibva achiuya kune vamwe wake achienda kuchikora zvinokwanisa kubatsira kuti aite sei mumonti ndekuona zvekufamba sei rather than kuti murave mungoti gara nani nababa iyoyo ana asi kugara nababa baba kutaura chokwadi ka uyu wazoya vachitaura wakonzeni yavo daidai takataura tikati mukwasha munogona kuchengeta mwana here handiona plan ndamberi the issue yemwana iyeyo mwana uyu akamborepwa uyu baba wacho akatonyora list yekuda chi mari muri kuona saka takatoti unochengeta vana iwe kuti mwana 60 years abatwa nemukomana kuti mari yangu ngaunze mari yangu yedamage ozo tunochengeta mwana saka ndoti mwana wanga kuita zvezvindopakareza konzeni chete pokuti wakatombonga kutonyora malist yekuti imwe mari yacho akatotambira akatoshandisa iwo nhongoro yekomusoro kuti panyaya yedu ngatigadzirisana mwana mazona saka haisi konyaya kuti tiushorana toti kuda kuti tibatsirane tigadzirisana mwana izvozvi tinogara naye uku then pamasundays anoenda pana medium wakazoti ndokwanisa kugara naye pachikoro then maweekends unonga achiyakona. I think that's a better arrangement. But still kana atogara traumatic out of counseling. Yes, she has to be. Munhu akamurepa akaitwa sei? Was this case reported? kanyaya maisha akanitaurira akati mai mwana arepwa zviya baba acho adaidzwa akati ndipe $200 akapuwa $50 pakapuwa $50 ndo pakabva topwanyika imba vajanuary haana kuzogara futi ese panoa ndo pakatanga nyaya dzese akanditaurira nini mai acho mai ndo zvadini zvaitika kunoka akasumuka akaenda kwadokta namai acho baba acho atozviziva kuti mwana wakazoenda kwadokota akazoenda kumapurisa nyaya yerutawo yekurepo kwemwana iyi makamboinzwa nezvayo ya ichokwadi mukaitei pavakazwa kuti mwana repo before pane zvakatanga zvaitika pana tete vedu vanonzi tete wakauya kumboko and then kubva tuma mamonya apa isimbi yakarohwa apa wakatouya wakatowanda ndati nyaya yerepi akarepa nditete iwo chawakazwa cherepi wakazwa kuti mwana arepa wakaenda akarepa mwana uri muziya ndo muziya akatosungwa akasungwa aritokomita izvizvi tete ndo akazotongondidzinga ipapo ndikachindika madzimabhazi atiri kumunda chitemamunda akarepa mwana ndiani mwana akarepwa ndiani inini kuti wadesitari munhu wacho nanitorizi macho ndakata icho zvitaura ko mwana wacho ari kusungwa
munhu akakurepa uchimuzera musamwise pakamereko anzani tairo nani anogara upi asakasungwa wakaenda kukoti iwe wakaendera koti wakabatsirwa nanokusoyandii izvo zvari mujeri zita ndiani mwana right this one I think is under control chiendai muite sit down nazvo zvandataura izvo moenda usibokoni munoita asi still nyaya yemwana yekugara yekuita sei condition yekudonha ngaende for counseling handiti itrauma munokwanisa kuenda kuti naye kutrauma center unooneka kuti zvakamira sei because issue iyoyo kubva pakatoitika zvinhu izvo hazvibudi mupfungwa hazvibudi zvinoramba zvichingoumu ndazvitsvai muchizoona panguva yemwana anowenga munhu anozi murume kana murume kuya pasaidi naye so anobva atozwa ndio trauma iyo ande saka itai kuti atariswe izvo zvizoonekwa zvakamira sei asi panyaya yecustody endai ucivil court get this case sorted wana ngaugare kwavari zvakaita seiwana madeath certificate tofanira takata tobva usiku kuti toona kuiswa piwa death certificate death certificate ndemoprocess death certificate handingaenda munhu akafanana senemunaye akaenda padhisi akati hanzi tazi munhu anga akazi pabheri oda akanyorwa kunzi akaroorwa saka paridiwa yedismosaidzi wacho kuti adini murume aripo shamwari kana napamburopa bambo aiuripo bambo yei sungai bambo endai nana tezvaraka munotore death certificate mukati wanaesa nemabheki wanana mabheki right endai momutore arikugara kupi apa arikugara chaiko chaiko izvizvi zvika tinganyemba nekuti panaposvikapo tichidawo muteera ukoo murikugara kupi kwamukoma ku kwachigodora ndokwamabva nhasi mukoma hatinomutorawo purazi pamunhu munhu tatera kutanga mvura tatoti panapa tiuedza kuda kutsvaga kuti bate mukoma wawo nhamba dzadini dzaramba kuita titori papo bva ndafona na mukoma wari mumasvingo kasi iwe muruti imi makamira pavanati kudare kwamutasa pavanati waziri kudestiny kumaroja uri kutochaya vanhu izvozvi unetsane vanhu pamba mazona kata pandafonera vanhu variko kuti kati imi banati mambaona ere kasi tamuona asi tapovhingiza panapa wadini wabva waenda papi pamashops patatuma munhu kati enda kutsvagire mashops acho unoti achiripo here zvakazava svikati ndotsvagawo dhora asi hapana dini wamupa kati saka tomuona papi kasi pane kumba kwabamini wawo mukadzi wababa womwe mudoko ndokwazozi mukafamba so mukasvika federation ndokwamunodini unokwanisa kuona ndokwanenge ari nfoshata svikatori ipapo akarara panze ndopatatikati kamutora arina mutora pachikorora pamwe zvokuti ati anemugana mukoma hatizivi but isusu for now munhu yatinomutora kwamukoma zvaita akomana akaiurikona situation munoregerera munhu chiita kuti chirongena semandika usemanje tibatsirane kuti death certificate tese ribuda because zvimwe zvinhu zvakawanda kazvibuda kana death certificate pasi death certificate utodiwa zvimwe zvinhu zvikapitika kuzviite sei saka imi manje mazvikaita pamwe manje endai motore death certificate kuti padc imi muendai momutore imi muchiitai kuti make sure muzoti anenge ari pavipi kusvika manje then imi munomupika ipapo manje makusei monotora death certificate asi please mubatsirei right endai it's okay right.